Mod. 100%. J. Yeah. Ndoda kutobvisa nembe kutogarira museve chapinire gava nditembe atidi marefri anoridza pembe kotumakoso mandevele chitokulumosapererwe niya kutanda kakulu wosagijima itavanyemwerere ndadambofara gaize namochiisa pasaide ndandanamona ziblante gomandadira bhakeje ndadambofara gaize namochiisa pasaide ndandanamona ziblante gomandadira bhakeje namodakika sekarati pandapedza kubasa masikati handina hangu masarati ndichatofara svika vati kudambura nembesa javita ko ndinotyei ndinembida dhanzi kunaka serevita meno vasara vachizvida tidi maoffside mapri foni paflight mode nongri chibata jezi uchida ngoma uchida mbida nemzi atidi maoffside mapri foni paflight mode nongri chibata jezi uchida ngoma uchida mbida nemzi ndadambofara gaize ndidi kusara gaize nyangwe mari rishoma asi mbinga dzapinzira mboda ndodambofara gaize ndidi kusara gaize nyangwe mari rishoma asi mbinga dzapinzira mboda atidi maoffside mapri foni paflight mode nongri chibata jezi uchida ngoma uchida mbida nemzi tidi maoffside mapri foni paflight mode nongri chibata jezi uchida ngoma uchida mbida nemzi ndine majizi akazara mabreeze mamwe akabatwa nemix mamwe akabata matrees sake weigara pasipo big boys ndipe chap rimwe zivoice ndiramama ndipe kuno backpack nemasheds ndoda kuvhara ziso rakatsvuka rimwe zimuti wangu rova Snoop Dogg rekubvira moto on the church 7 tiri perfect semareal G's ari mudenga ukangodena uchatobipa wobva wadip tobata deep sa tokumamsa toteva fucked up all my guns when vane rudo chairo seraras ndoda kufara boys ndoda mbofara guys namochiisa pasaide dandanamona ziblante ngoma ndadira bhakete atidi maoffside mapri foni paflight mode nongri chibata jezi uchida ngoma uchida mbida nemzi Mod.